Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263 pano panchange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchangotanga kuona this video ndinokumbura utanga wanyora comment section kuti rest in peace, zororai murugare. Tasina tarisiro izvi tasingafungire kuti hama dzedu dzichatozotisiya idzo dzichibuda kunze kuenda kunze kunotsvaga raramo, kunze kunotsvaga kuti vabatsirikane nemhuri, vamwe vanga vachienda futi kunohodha kunze kwenyika iko kunova kuSouth Africa. Nyandane zvemuzuva ranhasi inyaya yebhazi iro rinonzi Muzanzi Express. Bhazi rinonzi iro Muzanzi Express rakatakura vanhu kubva kuBulawayo richienda kuSouth Africa. Rakabheuka pakafa vanhu vemuZimbabwe ivo zvizvarwa zvinosvika izvo 10. Pano paTrare 263 kusubscribe mahara, subscribe usazosarire pama-updates atinodzoka nawo munguva inotevera. Ndatinyorei zvekare mucomment section rest in peace. Bhazi rabheuka pakafa vanhu maZimbabweans iyo anosvika iwo 10. Tsaona iyi yakaitikira iko kunonzi N1 highway niye Makado, Limpopo, South Africa province. Ndoko akaitikira accident iyi. Ndokumbura unyore mucomment section rest in peace. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti hama dzedu dzichibuda kuti dziende kunze kuSouth Africa dzichafa dzinosvika izo 10. Ndombura tishare this video kwamani shamwari. Munomu muna 2024 macases atiri kureceiva macases evanhu vari kufa netsaona. Munhu anofa usingafungire abuda akagwinya achiti achadzoka mumba asi ndonzira yake paninga tokusiya achiti bye ndikudzoka ndikuenda kunohodha ndikunotsvaga basa kunze kuSouth Africa ndashedzwa kuti kunoona hama ndiri kudzoka. Abuda akagwinya asingarwari ozofonerwa achinzi ningi atisiya kuti ningi aita chirema achirema. Zorai murugare hama dzadiwa veukama chemai netariro. Much love.